Manaki, inzwa manaki. Ari godzinzara ngasikade kwandoenda ndisvike, kuti ndisvike. But I had a feeling zvangu zvichaita one day, yeah, one day. Ishe ndibatsirei, kundini ndakaita se ndakaita se topecha kwanoenda asvike pakachena vandoita pasvibe. Kweni ndakaparadze, kweni ndakatadze, zvavakandifunga vangamuone havatodi upenyu hwangu fambe diko kuzopecha achafayo. Ah, makadiko munhu waMwari? Tiripo. Tinofara. Kuri sei, dziri sei mhuri? Ah, mhuri dzinofara chaizvo. Makugadzirira mvura kai? Takumbogadzirira ka ndimatsika kuseni kwakada kwakanaka here kuseni kwakadai kwamatsika uko? Ndikutongopfuurawo pane kwandiri kuenda kumusoro uko. Oh. Zvino manje pandaona ndati baba ava azive munhu asandambovaona. Ichokwadi chaizvo handifambe fambe eh. Chokwadi. Saka ndangofungirawo kuti hamusiri madzibaba here? Ah, ndine madzibaba zveshuwa. Oh, ndimi munoita zvekushandira vanhu. Ndinoita zvekushandira vanhu zveshuwa ichokwadi. Makamboinzwawo nyaya yebhara? Yemukomana Nyaya akanamira pabhara. yebhara, kana muchiti nyaya yebhara munorevei? Mukomana akanamira pabhara, akaba bhara kwaGurundoro uko. Ndine pandakambopfuura napo paitaurwa nezvazvo zvichinzi hanzi pane mukomana wemudunhu rino iri here ari kunzi akanamira pabhara, asi nyaya yacho ndakamboda kuti ndiinzwisise semunhu asingapindiwo muvanhu. Handakuziva kuti nyaya yekubvunzisa ndikuda kuti ndisingadi kuzivikanwa kuti ndakamirawo sei, sekuti ndiri munhu asingangodiwo kungojairana nevanhu vakawanda wanda. Semunhu wamadzibaba ndangoti ah, ndinganyanye kuti ndibvunzise kuti ko chii. Ndangoti ah, rega ndingopfuura, asi ndakangonzwa karunyere kupi pane ana amai vandakanzwa vaitaura nezvazvo vanga vari kumvura ndichingodarikawo zva. Oh. Ko vanoitwa vabhiridha munovaziva? Abhiridha muchireva vandakambonzwa kuti vaivaka kwaGurundoro, nekuti kuna abhiridha vane mbiri muno vanovaka, asi ndakanzwa kuti hanzi kuna vamwe vaivaka kwaGurundoro here? Ivavo. Ndo murume wangu ini. Oh, atafana nekuziva. Mangwani mangwani kati mai Manyika. Mamuka here vasikana? Tamuka, mamuka seko nhai vedu wei. Sendi kumaraini kudai kwakanaka. Ehe kasikana ka. Oh. Ah, kuna kunyatsonaka uku. Hanzi kuti izvi. Ndakanzwa kwakuti ndimaitaura zvekunamira kwemurume wangu kana. Zvebhara? Eh. Ah, imi. Murume yakanamira nebhara naye asikana. Asi sevanhu vaitaura kazvemurume wangu, pamwe mungandibatsirawo mundiudze kuti murume wangu ari kupi, makamba wangu ari kupi. Asi hako kumba. Hako. Hako chimwe chakaitika kuti haazoita zvachose. Ndakabuda ka ndakati regai ndimbonotsvaga uko kuti ndingabatsirwe kuti pamwe bhara ringabve. Zvisati zvasvika kwachivi. Mombe nembudzi ndozviwana kupi zvekuripa asikana. Asikana imi. Ndadai ndadzoka murume haamo mumba. Bhara chairo harimo mumba. Munhu nebhara. Asi yebhara iyi takatomboiti taureiwo taureiwo tangoinzwawo zvedu nemafunga-funga. Ndakatomboti ndichatombouya ndakati ndombonoona munin'ina wangu ndimbomubvunza kuti ko waManyika anzi wakabatira pabhara. Saka manje chokwadi iri. Ndakangoti manje ndotangira pai ndibva ndazongozvinyarara. Unoshopa zvekutanga nyaya yakadai iyoyo. Asikana, ini nyaya yekutinamira pabhara handichaida. Ende inosvodesa muraini. Ndechekuti murume wangu hamuna mbonzwa kwaari here? Aiwa hatina. Ivo vakakuudzai zvebhara havana kuudzai kune murume wangu. Hatina. Ah kana hatina. Ah kana. Kuti vari kupi? Usi kutoti pamwe variko Ah, hatina isu. Hatina kana Hatina. kutombozvinzwa mufunga. Oh. Ndingarega kukuudza kuti murume wako ari kwakati. Kana. Azvoisa uromo zvokwadi. Saka ukangobuda nechibhara uchifamba. Handisi kuziva kuti ari kupi. Nemufizukiro wanga wakuita uyu. Ah, pamwe akatondofa. Imi ndi makaresva nekuti mimba maibuda makungoti kubuda kindanyangara. Moza kuti mumba mune Kana kana kwasikana ungagare pasi rone situation yakadai dai muri masikana. Hazvina mashuwa pamwe musingaendi kumweya kumweya futi mai Manyika. Kuzivai munhu waMwari. Wandiitika. Eh, zvino zvamatosvika chiregai tichiita zvekuti tigare pasi ka. Eh, tochigara pasi kuti mazuva acho afambike zvakanaka. Chokwadi. Tochitombomira kabasa katanga tichiita tigare pasi tikurukure nyaya yacho kuti tione kuti yakamira sei. Ndine mazuva ndichikutsvagai. Oh. Eh. Aiwa. Totika tigare pasi ka mutipire nyaya yacho kuti zvakamira sei nekuti inyaya yatondishamisa kuti ah kuseni kwakadai ndatorega ndimbomukira ndimborova rova mugadheni umu. Ndikatora ndichofunga hangu kuti kuseni ndizombofuma ndichipinda mugadheni. Zvino ndatoti aiwa nyaya dzakadai so idzi rega tidzinzwe kuti dzirikumira dzakamira sei. Tikati rega tigare pasi ka ah, munongoziva kuti kana masvika tiri pabasa hapana patingangotaura takamira ka. Hapana Tinge takuita senge tiri kurerutsa nyaya. Imwe nguva pamwe mutori neimwe nyaya yamunayo ka itsva. Titori nayo nyaya. Eh. Imimi madzibaba hamusiri imi makaroya mukomana webhara imi. Zvinorema izvi asikana. Maifana kudza hama dzemurume, mobatsira nehama dzemurume. Kuvaprofita kwamungaenda mega mega pasina hama dzemurume. Nero gunga gunga riri kungorahwa riri makwai hai makwai hai makwai hai ayi motaura pamusoro penyu. Amene iwo asikana Ndati ndipewo mvura yekunwa asikana musingandipewo kana mvura. Mvura chete Indai motora mumba umo kana dhiringi ririmo mumba umo. Mai Manyika mungatofa nenyota. Dhiringi ririmo mumba umo kana muchingoridawo. Pakashata. Tsiyo dziya, tsiyo tsiya dzodambuka zvino nenyaya yekutambudzika. Tomuudza. Ko tikamuudza zvinodii? Ine mina mai Bhiridha munoziva mai Bhiridha. Asi tikamuudza ndokuti nyaya yacho ipere. Aiwa, hainini uchataura wega. Inini handitorimo. Ini handidi kutadza kuwirirana namai Bhiridha handidi. Mai Bhiridha unoti chenyama kumba kwavo isinodya mufushwa. Nditadza kupakurira zvangu muriwo wakanaka. Ino mwedu wofa here asikana uchingofamba nesango. Kana muchimuudza muudzei imi inini aa Asi zvinozondipandukira. handidi. Ende murume wangu hatombodi kunzwa izvo. Zvinozondipandukira. Hameno kana uchimuudza muudze iwe inini aa handidi. Eish. Aiwa ini handidi. Ah. Ndimbomuudza. Iyi nyaya ikai. Wadzoka. Ah, regai tisiyane nayo iyoyo regai titotaura zve. Yakaoma. Manwa. Vanhu asikana. Wow. Sikana. Tongomambuda chete kana chikafu kana sadza rinopinda pa Chinomedzeka here asikana? Munorevei kana muchidaro nhai munhu waMwari? Aiwa. Ha? Nekuti abhiridha vakataura kuti vana madzibaba wakaoma. Vana madzibaba vazhinji kuna vamwe vandakanzwa vanonzi hanzi madzibaba Kizito futi. Aiwa ivo vaya aiwa kana avo ndovaziva avo. Oh. Vaziva siyanai navo. Ziva ava. Ndovaziva ndimadzibaba vefeki vaye. Imi ndima ndakanzwa mbiri yenyu inini. Muchireva kuti pakunamira kwomukomana pabhara zvingava neni mukati? Eye. Eye. Ndaitokutsvagaya abhiridha vairamba kundiratidza. Saka zvandatopinda napa ndikati baba ava vatsva muno handivazive. Ichokwadi. Eh. Asi zvazvakaita manje regai ndikuudzei munhu waMwari. Inini handigadzire vanhu kuti vanamire pamabhara asi zvazvinoita ndezvokuti auya achichema kwandiri nezvamutambudzawo sekutiwo pamwe mauya sekutarisa kwandachitoita ndachitoti pamwe mauya neimwe nyaya mukutotambudzikawo nayo. Ndikati ah rega ndibude mugadheni dzimweni dzenguva ndibvise magambutsa tipinde pamuteuro tikumbirirane. Zvino nyaya mauya nayo humbowo nayo handina sekuti vanhu vanouya vanouya vakawanda vachibatsirwa. Saka humbowo hwayo hwenyaya iyi hwakakwana chaizvo chaizvo kuti ndingati ah ndini ndakakonzera kuti apinde pabhara. Ipapo ndingakunyeperei munhu waMwari. Humbowo hwacho handina ipapo. Toti ndiuyewo ndinzwawo kuti murume wangu ndotangira papi. Aine kutaura kune Vasikana Hakuna hamuna zvikuitika nyaya. pamoyo pangu kana hama dzake ndodzudza kuti. Hatina kana But shoko. dai wanga uchibatikana ungaenda Apo yaibva ati kumarenga. pandakabvunza kuti baba vatorerei bhara mukadzi wangu unoda zvakanaka asi kana pane asingadi zvakanaka. Tete toda asi hanzi imi mama kunyanya. Kuti Ndoda nyama, indoda ndoda nyama. dhingi, ndoda zvakanaka, ndoda zvakati zvese maingozvida Zvakanaka zvakanaka. zvinodiwa nemunhu wese asikana. Inonga zvipi murume wangu babhara zvichazobetsere murume wanamira. Vasikana Unozonyanya murume akasvika pakubabhara iko zvino ababhara iwe wakutiza Azvondisaura. uchamubikiri wakutoenda kunofadaya zviriko. Kana kana ndaifamba maprofita masikana. Iyo namai nayo madzibaba iwo vaya mutanzi Handizive kwamabva naro shoko racho kuti vanga vakutaurirewo zvakakwana here sekuti ndambokutaurirai ndikati ndakatombonzwawo payaikurukurwa nyaya iyi ndima ndangopfuurawo nepo. Kundibudira pachena. Inini havasi kundibudira pachena. Kozi itori nyaya yatoremerawo isusu futi. Kutoremerwa ikoko kwandatoita. Oh, saka, Ndatoremerwa. saka imimi ngatimboti imimi sekubiwa kwaita bhara varume wenyu variwo bhiridha sabhiridha wembiri watinoziva munzvimbo ino vobva vanzi pfuma yenyu hatisi kukupai pakushanda kwamakaita kusvika bhara rawanika mungazodzoka here futi kuna madzibaba futi muchiti madzibaba ndimi makakonzera izvi kangaidze pamwe isimba pamwe isimba raMwari rakatoita kuti imi murume wenyu pamwe mangwana kuwanika kwebhara akupiwa mari yake saka madzibaba mungavakone here apa basa rakanaka kudai ramuri kutaura Handisi kukukonai, Eh. ende handisi kukupai mhosva. Ndoda kungoziva chete. Takango Ini ndaneta nemakuhwa enyu. Ndaneta nezvamuri kutaura izvi. Ndakuuya kwamuri ka ndakuzivai kuti muri syndicate remakuhwa. Ndaiwanawo something kuti murume wangu ari kupi. Saka isu Zvematsi yangu zvekufadaya kwangu zvinainemi. Eso pamwe ndimi makachengeta murume wangu mudzimba dzenyu. Uyai mutarise. Hayi, Uyai vadze vanhu vanotera zvisina nebasa rese. Hayi, Takamuvharira muchatambura. Tsiyo dziyadonha nezhara idzi.